A Chinhoyi University student was banned from Chinhoyi General Hospital after faking malaria symptoms. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I urge you kuti muone this video kusvika parinoperera. Ladies and gentlemen, I'm back again a funny story yakaitika iyo kuChinhoyi after a Chinhoyi University student anonzi iye Tafara Basipo ane 22 years dzekuberekwa abanwa pachipatara cheChinhoyi General Hospital after afekera iye a junior doctor kuti ane malaria. Tafara akafeka iye kuti ane malaria chiri chinangwa chekuti aadmitwe pachipatara apa. So kana aadmitwa, hama dzake dzaizokwanisa kunge dzichimuigira mabhanana sezvo vanhu vazhinji vachiti kana vakarwara vanoigirwa mabhanana sechikafu kana vari muchipatara. So Tafara akazobatwa kuti ainge afekera kurwara nekuda kwekuti aingoda mabhanana chete. Hama dzake dzakataura kuti Tafara atori neaddiction yemabhanana, anotonzi akatombosungwa pazviitiko zvitatu zvakasiyana mushure mekunge aba mabhanana. Chipatara cheChinhoyi General Hospital chakamubhana kunge achiendapo kunorapwa nekuda kwezvaainge aita. Tafara anonzi iye paakada kuti abvunzwe aitwe interview akabva atotanga kuita violence nemunhu aida kumubvunzurudza. So ladies and gentlemen, ndokumbirawo muuye mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi yemukomana Tafara anonzi iye ane addiction yemabhanana, kuti zviriko here izvi kuva neaddiction yemabhanana. Then ndisati ndaenda ndine imwe nyaya inonzwisa tsitsi inova nyaya yemumwe mudzimai wekugweru anonzi iye Stella Mabandla, uyo ane 69 years dzekuberekwa, uyo akasiyiwa asina kana chaainacho nemurume wake. So akutsvaga rubatsiro kuna President Mnangagwa kuti ange achibatsirikawo kuti pave nejustice, nekuti ari kuti murume wake anototyiwawo nemapurisa. So ladies and gentlemen, ndava kukusiyai muchiona video raambuya Stella. Kana mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda, ngatisanganei munyaya inotevera. University ndini muridzi nhasi ndakaduka mubaba, handiko kugweru, handiko kumusha kwangu. President, nokuti ndikuda kuurawa nemapurisa enyu. Ndikuda kuurawa neprosecution yenyu. Ndikuda kuurawa nemamagistrates enyu nenyaya yomurume wangu. Murume wangu atora chinzvimbo chenyu, President. Ndiye akutyiwa mugweru, akutyiwa nemapurisa, akakosora, prosecution inosimuka. Ndinotendekwa nefuti ini muoffice ma-DPP ndichida kupfurwa musi wa23 October 2024. Imi muchita ndikiri kuBulawayo, muchita ndiye yavari congress yeZANU-PF. Ini ndaifanirwa unge ndichipedzwa musi iwoyo. Ndakabatirwa futi ndati naDPP. Murume wangu akagara kuderera door kuti inini kana ndoda kutiza ndisakwanisa kupinda. Akati burisawo yako. Kune mupurisa ainzi Bhake mukadzi aivakagara imomo vachida kundidhurira kuti sei pachibuda mavidhiyo ari kutaura pamusoro pezvoungochaya hwamavandla. Asi inini handizivi kuti zvinhu zvomumavidhiyo zvinoitwa sei, handizivi kuti zvinoita sei. Inyaya yakangobudawo mukoti. Asi inini ndoito, asi muchiona kuti nyaya iripo ndeyekuti ndatorerwa zvese vamavandla vanditorera
vanditorera upfumi hwese. Kana ndichiti ndatorerwa upfumi hwese, ndichanyatsotsanangura President